Guys, moza ndakambogara kuGokwe kwane mbudzi. Let me tell you my experience ndichigara kuGokwe. So, my guru wangu aigara kuGokwe. Vakauya for go visit, and then shasha nekuda zvinhu inini ndakachema, mama ndoda kuenda kuGokwe namai guru, ndoda kunodzidza ikoko chichi. Zvikanzi musarambidze mwana, regai ndiende naye. Dera cho rataienda kama mangu akandibikira sadza nebeef. You know, kana uri ine excitement yauti ya traveling ne appetite ninge usina. Ndikati ndisikuda ine sadza. Ndisingazivi kuti ndokuguma kuona sadza nebeef. Ndakakwira bus tikaenda kwane mbudzi kuGokwe. Tichisvika vakauraya kukumakaya inonzi road runner. Shasha, and I love okra. I love derere zvokutodaro. Ndikati inini nyama ndide. Ndakuzvita salad manje. Nyama ndisikuida, ndikuda derere. Vakati derere panapa rakazara. Ndikati munonyepa. Kwanza hatina derere raukajaira rechirungu. Tine derere remashizha rinowanikwa munda. Ndikati as long riri derere, I want it. It tastes nice. I loved it. Saka ndakangona every day takudya sadza nederere. Kuti ungodya sadza nederere every day. How come? And ungoda kudya ndo zviripo. Guys, kuGokwe taidya sadza nemengo. Taiomesa mengo dzoita rabari, so uchisera nemengo, sadza nemengo. Taidya sadza nenzungu. Sadza nedovi, waikwatisa dovi tasupu, so todya sadza nedovi. Todya sadza nemancuchu, vaikanga anonzi chibage, wodya sadza. Kuchikoro taienda nenonzi webhodho, so nonzi chimodho chehupfu ameno mochichi. Apa kuchikoro kwaiva kure. And like this thing to be famous ka anakuzvitanga nasi, I think zvitongori muropa, handisikuzvipambirira, but ndingotaura experience yangu. Because ndakati ndichisvika first day kuchikoro ndakaunganirwa nevanhu, because ndindega ndandine school bag nemasocks school shoe. Saka zvaishamisira, ndati ndakaunganirwa nechikoro chese chinditevera, ndichipinda muklasi mumawindow muwani. Ndashata ndakanaka, chinzi kasikanaka kanaka nevanhu. Zvekuti kwakaita distraction pachikoro, vanhu vachibva mumaklasi avo kuchinzi kwauya newcomer chichi. Ewe, pakaitika havho kameno kuti zvekuti maticha akatanga kuti endai maklasi. Ndati pabreak pandingangobudisa lunch. Munhu wese. So teacher pakapinda nditi kushinzi we have a new student ka. Chikanzi uri sei? Ndikati how are you? Ndati class yakaita kupenga. Anotaura chirungu. What? I was in grade 4 by then. Ndakatobva in less than a week ndakabva ndaitwa head girl pachikoro ipapo. Because you know, guys, taitengesa mamengo kuGokwe. Pane imwe bhazi rainzi pin code. Unoona kumusha zvazvati unonzwa bhazi rinokwa kuti riri kuuya. Toisa mamengo mudish, toisa mamengo, toenda pabus stop. Totanga kuimba. Kana yasvika dzose dzodedera, pin code shumba yepasi yauya chinyavada chakateya muswe chawo toto chasvika. Tichimba vanhu vanobva kuGokwe they know kuti pane bhazi rinonzi pin code. Tine chinyavada kumashure kwaro, so kana mufunga ndinonyepa. Ende kafunga ndinonyepa ndakadzidza kunyamuhwawo primary school kuGokwe kune mbudzi. Ndati guys zvakaoma. Pataidya sadza nenzungu. Sadza nzungu dzinodyisa sadza mimi. Dovi wokwatisa dovi roita supu todya sadza toguta tomwa mvura. Yeah. And waiti munguva yekunaya papaya waenda kuchikoro ruzivi rusati razara, muchidzoka razara. Ndakamboda kunyura.
ndoita zvokubatiwa vanhu vaigona kusvima enda ndisingagoni. I'm not a good swimmer veli. Vanhu ndobatiwa tichikrosa rwizi rwakazara emi. Inini guys, I always tell people this kuti inini hapana stage yelife yandisina kudarika. As young as I am 25 ka, but hapana stage yelife yandisina kumbodarika. Hapana. I lost my parents. That pain I know. Pain yekurambirwa mimba kamitisiwa. Pain of poverty. Zvese hapana zvaungambotondiudza. Ndingotongori gunvoster. Ndonzwa vanhu vakawanda chiti Ritsi, how do you deal with the negative comments? Wangu zvishoma ndikuudza kuti ndaitombodya sadza nemengo. Onditi hanzi munhu uya panapa paTikTok kuti Ritsi kushata ndobatikana. Handina basa nazvo. I've been through the most. Zvekuti sometimes when good things happen to me, kandinekanguka kuvhundukira zvinhu. Ndinero because guys kwatikabva kure. Handidi kunyepera. Kwatikabva ndokure. Ndakanaka.